saka ni busy new starter ndauya nerimwe staira ameno vanapapa panonzi pafood for work aiwa hatisi masuspect kana mukationa zvedu takatyora hatisi wakomana wehuruweki hatirare usiku nesikati tiri pakutsvaga mari iwe hatirare balansisa life kuti iwe nani hatirare usiku nesikati tiri pakutsvaga mari iwe hatirare balansisa life kuti iwe nani saka ndichatoshanda kudikitira kuna mwari vangu ndichikumbira mwari vanobatsira anozvibatsira vangazokusiye uchitambura kana uchida upenyu hwakanaka shanda penyu hwakanaka unouya nekushandwa pandinomuka kwenda kubasa pandinodzoka ndinenge ndava kudya zvandinenge ndatoshanda hatirare usiku nesikati tiri pakutsvaga mari iwe hatirare balansisa life kuti iwe nani hatirare usiku nesikati tiri pakutsvaga mari iwe hatirare balansisa life kuti iwe nosati musatigaire matiri musatigaire izvozvo sandizvo zvatiri panapa panonzi pafood for work aiwa hatisi masuspect kana mukationa zvedu takatyora hatisi wakomana wehuruweki hatirare usiku nesikati tiri pakutsvaga mari iwe hatirare balansisa life kuti iwe nani hatirare usiku nesikati tiri pakutsvaga mari iwe hatirare balansisa life kuti iwe nani saka ndichatoshanda kudikitira kuna mwari vangu ndichikumbira mwari vanobatsira anozvibatsira vangazokusiye uchitambura kana uchida upenyu hwakanaka shanda penyu hwakanaka unouya nekushandwa pandinomoka kwenda kubasa pandinodzoka ndinenge ndava kudya zvandinenge